Say. Anyways, ndiri Toronto and ndichiri Scarborough mangu. Winter time kunze kuri kutonhora sei. Dzimwe nzvimbo kwakatodonha snow, kwakatovharika. But Toronto muchiri bore, the whole of Ontario province kuchiri bore kunoko. Hopefully snow inodonha ndombokuratidzai kuti panze pakaita sendombobuda ndombokuratidzai, but zvakatadzawo kuitika because vari kutaura kuti snow ichadonha musi wa3 December. Hopefully inodonha before or just somewhere around there. But anyways, ndiri kuuya kuZimbabwe. Kune vaizvita magai aida kundidisrespecta vachingotaura kwavasina kuswera, vachingohakira nyaya dzavasikazivi handitika. Ende kune vamwe futi vaiti hatihakire nyaya dzatisikazive futi, nyaya dzangu inini kuti havahakiri. There is no expiration date for disrespect. I hope everybody know that I will never forget what you said to me, or what you said about me. Because hapana expiration date yechi ye disrespect. Tongotangira ipapo. Ini ndiri munhu anokwanisa kukutaurira in person, kutaura kuti haona kaJamani. Remember paipai wakataura zvakati about inini. In person takatadza kuzowirirana in person ka zviva zvatongovharana. Because zvekuudzwa kana paWhatsApp, zvemavidhiyo chichichi, I can deal with it to a level. Wedzera. But ini ndozoda kuzokuapproacha in person manje. If I can approach you in person, ndokubvunza kuti pai waida kutrayada kuti chii. Kana uchikwanisa kundibvunzawo futi kuti inini ndaida kuti chii, ndobva ndakuexplainira kuti ndaida kuti chakati. Totangira ipapo, I don't take disrespect lightly. I tolerate people. A lot of people vanoita zvinhu vasina kunyatsofunga kuhakira. Kune vamwe vakatoti handihakiri panyaya dzaMinox, but inini ndaitohakira panyaya dzavo, ndakatovarwira inini. Physical fight, kutorovana nevanhu, kutosungirwa nyaya yemumwe munhu. You understand? But that same person anotaura pajekerere pane vanhu kuti nyaya dzaMinox usahakire Minox agare kuno, anogara kuCanada, tozosara kuno kutozoita sei. I will ask them in person. They know vanhu vacho. Mashabhini momo vaitendera vachingoplata, but hapashaiko one anonditaurira akaindiriwo makuhwa kai. Because hapana makuhwa ndio zvinoita kuti life itenderere. Hapana. Wedzera. Saka kana usina kuzvitaura ndokutaurira munhu wacho akandiudza anyways kuti ndininga akanditaura ndomisa paside pakwa mupedzerana muri tu. Because hapana zvaunomita kana ndiripo. But anyways, Zimbabwe is a nice country. Canada is a nice country, but it's just two geographical areas ne economy yakangosiyana. Hopefully when I come to Zimbabwe, since this is bore, I will try my best, my level best, to avoid conflicts nevanhu. Even if I have to stay away from Second Avenue, I will do that. Because my mero ndo awandisa kumaren kwangu. Saka I will try my level best kusanetsana nevanhu. Because chiripo vamwe vanhu vanenge vachida kundowachisa. Last time, like I said, the police came to my house the day andakakwira ndege nepfuti. Imagine that. What was the purpose of that?
I stayed in Zimbabwe for 3 months, but you come to my house, Zwara ndokwira ndege nepfuti, trying to extort money from me. Extortion. Ndo nyaya yandakutaura kuti ndichakutaurira iya. Vaida ku-extorta mari from me. And it's because of kaleko fracas kakaitika nemwe mufana maraini, of which I don't know where they rest their case or what is it about their case, but police wanted to extort $140 according to the vibe yandakanzwa. Kunzi vaida 140 from me. So mamwe days ese maitadza kuuya kuzondiona, maida kuuya zuva randokwira ndege. How's that? The reason maida kuti ndisakwire ndege iyoyo ndakati ndikukwira musi waMarch 13. Lucky randakaita ndakakwira March 13 at 1 a.m. Mapurisa akauya kumba kwedu na 10 a.m. After waona motikari yangu yadzoka yanogezwa because ndakaisira mumwe mufana wepa next door kuti agezise motikari ozonoisiya somewhere. And these guys, vanhu vandoti shamwari dzangu, they are part of it. Because mufana wandakatadza kuwirirana naye handitaudzane naye handimhoresane naye. So how did this young man know zuva randiri kudzokera kuCanada when I don't even talk to him? Akataurirwa kanemwe munhu, of which that scenario toda kuzoipedza kana ndaenda paZimbabwe, because I will have a lot of time ndiripo paZimbabwe kuti tinyatsotaurirana kuti ona yakaJamani kuapapa makazvifambisa sei, chinangwa chenyu changa chiri chei, ndakaregedza kukwira ndege munowine chii, ndakaregedza kudzokera kuCanada munowinei. Nyaya yaifanira kungonzi yakapera. Ini ndakato withdraw case yangu. I reported first. I withdrew the case. Anditi pakazotengwa mapurisa who wanted to extort money from me. That was the incident. So to me that's disrespect. Because zvinhu izvi zvinenge zvabva kune munhu waunenge uchiti wako chaiye, otaurira mumwe munhu kuti hando zvacho zviripo. My downfall will never be nothing kwauriwo. Hazvimbokubatsira anything anyways. Kudonha kwangu iwo hazvikubatsira anything. Because you have the whole year uri kuZimbabwe, there's nothing chauri kuita. In 3 months anenge ndiri kuZimbabwe upenyu hwako unenge uchiita kunaka, ndikufadzai. But at the same time munoenda backbiting, backstabbing, but ndiri kukuzivai. Saka kana maiziva nyaya yacho ndo nyaya yacho iyoyo, zvokuti when I go kuZimbabwe munogona kuzoinzwa futi at the larger scale ndinyatsoitaura in detail. Kutaura kuti zvakazofamba sei pandakazosvika kuZimbabwe, but you know, I'm still in Canada for now, and I'm going to Zimbabwe in December, like I said. And I'm a citizen of Zimbabwe. I'm a citizen of Canada. I have dual citizenship. So there's practically nothing I have to be scared of, because Zimbabwe allows dual citizenship. And it is. I have all the IDs in Zimbabwe, I have all the IDs of Canada.
my life, I've been here in Canada more than I've been in Zimbabwe. I came to Canada when I was 21 years. I turned 22 when I was in Canada. And I'm 53 years old, so I've been here 31 years old, 31 years. Saka, I know Canada more than I know Zimbabwe. It is what it is. And it, but Zimbabwe is my birthplace. That's why I go to Zimbabwe. But hakuna expiration date. A disrespect. Wakandi disrespecta. The dealer newe tight. Ndakaredza dealer newe ndokuignore. I don't talk to you. That's one thing. They say silence is golden. I didn't say that. They said it. Silence is golden. Don't worry about kutaura newe. You only fungira zvaunondifungira, ndichikufungira zvaunondifungira, tichingopesana. Hapana kana yes. Nogona kukumhoresa. It's no big deal to kuti ndeipi ndobvei. But that's what's going on. You know, kune mamero. That's why ndikuvataurira kuti alright, ndiri kuuya iko kuZimbabwe. Unoite chii? Unonditei? Hapana. Hapana, makasunga yes. Zvakapfuura zvakapera, but inini munonditei? Hapana. Uchangondiona ndichingogara pasame house ipapo pa24. Chitai ndiri kuita. Inini I will avoid you because you have nothing I want from you, my youth. And is it? Nothing. I have bigger things in life. I have more money than you. I'm older than you. I have better education than you. What else do I need from you? Anditengese mbanjere. Anditengese mutoriro. Iwo unotengesa madrugs ubva ufunga kuti wakapenga stereki. Ndoziva vanhu vakawanda vanotengesa mutoriro nembanje. But they are so humble. Humble. Wakatomuona so unotoshaya kuti ndozvinoita blazu. But dzungu rako mfanira kuti 2 minutes watengesa tunhu twako itoto wakuzviita kunge ndiwe kingpin wezvinhu zvacho aiwa nazvinzwaro wakutenga mapurisa manje azvinzwaro. Inosvika zuva rekuti kana mupurisa yanoregreta kuti oyu ndakambozviitirei. Handiti. But anyways, one love and God bless you. One love.